Ndakatomboda vasipo zvototika nozi vanogavanyeshazi vanitimbisa nyika iyi pasina kana chinhu vanongotitika zvino ndikati ndanoita havatozvinzi havadavira ngavangoti izvi zvinondishanda chete kubva iri nyika iyi ndingoshandisiomira mashoko angu andinokumbira kutaura baba ndeyekuti tabva mukati medare muno chikomba chemukadzi wangu uyu chakachadyiwa nedare kuti chinofanira kuti chindiripe zvachakanzi chinofanira kuti chindiripa hachina kundiripa saka nhasi mudzimai wangu ari kuuya achitiye haachandidi ko andicharipwa sei uye nani mudzimai wangu iyi ndomuziva kana akanzi asimba zvakutondiratidza kuti ane umwe munhu wanai nekuti kana akanzi asimba ndotoziva kuti asimba akadai kana akanzi ave nepamuviri ndotoona kuti avamira akadai saka zvaari zviri kundiratidza kuti ane pamuviri iye anga ari mukadzi wangu ndenge ndichida kuziva kuti ipo pamuviri paanenge paanapo popo ndepani. Sanjani Sabugweni Mambo Correctment Vachile What is Va? Chivichile Va Vachile. Yes. Better put it there. Mama singana ana subisa kangoni kashi. Omen maita fuga sana zakanaka. Une chakwadra pane zvaveremo. Apana kuti munhu ana orekedzwa kustimana community za kuti ndakuzvitsa. Dari mari dari rubu. Não quer dizer que você não custa, já dá uma defesa de que você não custa. Não é, não posso entender. Você não sungou aqui, não fez o que você não custa. Mari dari rubu. Sinzunguka. Kuti ndokupuradzana chikwadi pamberi padare mumbatsira naMwari kuti zvese zvandichataura chokwadi musimupasi. Ndinopupura kutaura chokwadi pamberi pedare ramambo vachireya naMwari kuti zvandichataura pano zvese zvichave zvechokwadi. Zvinoverevei kupupura kutaura chokwadi. Zita ndiani? Ngonza shefo. Sabhuku venyu? Vachikwava. Mambo Correctment Vachireya. Ava mai munovaziva? Hongu. Ndiani wenyu? Mudzimai wangu. Mudzimai wenyu ari kuti hatisi kugarisana zvakanaka. Ndobva kuti ngori full stop. Ndinotenda baba nekuti pamukana iyoyo. Handisi kuziva hangu kuti magarisano acho andiri kutadza kugarisana naye zvakanaka angahambi pamwe ndingavhurike njere kana achinge achitsanangura. Amai, baba kuti handisi kuziva kuti kugarisana kwacho kwakaipa kwatibisa ngekuti mambo tipatananguti taivhurikawo njere. Saka kwatira ndokuti ndakaita mhosva mumusha mavo. Ndaita mhosva mumusha mavo saka ndakabereka mwana mumusha mavo nemumwe munhu nikiwa. Saka kugara kuti takaya tikatongwa kwa tikadzokera kumba. Hachagari zvakanaka vanenge vachindirova pasi pemakumbo apo ndichazondichimba. Vanitevera nedemo. Chero ndikandiseke nevanhu avatodi zvose izvozvo. Ndokugara ndiri munhu akasunga ndikada kundangogara ndokufamba ndingozvitemera ndikafunga ndikazvitema saka ndiri munhu woropa vakandisiya nguva yakareba. Saka ini nezvavo handichadi. Ndokuti vanipedzera ndiuraya. Nhasi chiro izvo zvatonzwisani. Izvozvo. Makaura nemwe murume mukati memusho wavo. Ivo vanga vasipori. Ivo vanga vasipori kuti vari kujoni. Ndobva vanomurate mwana. Saka kureva kuti pamwe vari kufungidzira chikongo pamwe muri kupinda-pinda. Ndozvachiona izvo saka handichatogarisana zvakanaka ini handichadi. Asi hamusi kupinda-pinda. Handipindi-pinda. Alright, matima muchadi hatisati timasvika pakuti hamuchadi tirangodzokera paanotanga asina kuziva kuti kusagarisana kwacho kwakanaka kwakaipa ndikuku. Babo, hanzi namai ini zvechokwadi ndiri munhu akatadzawo mushambeni ndikaita mwana nemumwe munhu. Asi manje iko zvino manje nemi hatichagarisani zvakanaka because makungarungondirova zvingondidiko saka ndo pandiomera ipopo ndopamamuchitendera mumwe mapawa ndiva baba ndinotenda nemukana wamandipa kuti nditaurewo
mashoko ari kutaura mudzimai wangu kuti hatisi kugarisana naye zvakanaka, iwawo atsanangura hai ndopikisana nazvo. Chokutanga sekutsanangura kwaaita Yeshua mukadzi wangu akasara akaita sezvaakaitawo ndisipo. Tikauya mukati medare rababa vachireya, nyaya ikatongwa, tikagadziriswa, tikayananiswa. Ndikaona zvakafanira kuti mukadzi wangu sinzi iye apawo reason yandanzwisa takabereka tose vana vangatamburi, ngatidzoke kumba tinogara. Tikagara pamba, so tigere pamba nemudzimai. Mudzimai aita chiitiko icho, takatozoita futi umwe mwana kumashure kwemwana iwoyo, zvinoratidza kuti inini naiye tiri chinhu chimwe chete, hapana kusagarisana kwakanaka. So ini ndabuda pamba, hatina patakambokonana kana kutaudzana mashoko akafanana nezvaari kutsanangura aya. Ndakabuda ndikaenda musango kuti ndinoshava, ndakazofonegwa ndisipo, ndodziwa kuti mudzimai wako haapo pamba. Tikati haapo, mamushayiwa riini uye nguvai? Ndofunga vanhu vanga variko kumba vakati tamushayiwa nguva dzeusiku. Ndakabvunza mubvunzo kuti maziva sei kuti usiku ndipo paadini, ndipo paashayikwa. Vakanditsanangurira vakati pakasvika muzukuru anobva kwaJirivanda kwanonzi Grandi wekwanakfa kwepasi, achida kuenda kumurunguziva kubasa kwake kwaaisevenza. Muzukuru uya asvika ipapo pamba, akada kuti azorore ozomuka achienda kupi kubasa kwake. Ndopa akasvika chinoka mumba mama mbuya vake, akawana vasipo, akanonoka kwa mbuya vake futi zvekare vadiki. Vakati aiwa, murume ari kudi, akati mai guru variko kumba kwavo. Ndobva vasimuka vese nemudzimai wangu mumwe mudiki uyu, ndobva vaenda kuimba kwa mai vakuru avo. Ndokunosvika kumba kuyewanikwe mudzimai haapo. Ndokudipa ndokubvunza vanhu kuti nengari yaizvozvo kozowandisiya kwenguva yakareba iri munhu wapedzisira nekurarama. Zvaizvezvi kubva pari zvino baba pave nenguva nechikonzero chekuti haapo pamba pangu, izvo zvachiuya kuzomangara dare haana kubva pamba pangu. Handisi kutoziva kuti abva papi, ndiri kumutsvaga. Ndine nguva ndichienda kumba kwanatezvara ndichizama kutsvaga kuti kwana baba mudzimai wangu, bana baba mudzimai wangu, nokuti paakashayikwa bana baba vakandipa shoko rekuti mwanangu enda unotsvagawo, isu tichatsvakawo kuno, tikanzwa paari tichakuudza, kana iwe wanzwa paari edhari pane munhu kana kuti akafa toonesana. Asi mushure mekunge vanatezvara vanzwa kuti mudzimai wangu ari panzvimbo yakati, havana kukwanisa kundisheedza kuti tikwanise kutaura mashoko maringe nekuti mudzimai wangu akabuda nechikonzero chipi. Ndakazowana vatezvara vouya nengoro votora mudziyo yemukadzi wangu voenda nayo kumba kwavo, isina kunge tapinda mudare ramambo vachireya. Saka iwewe wese kubva kwako kana kuti sokushaya kwako mudzimai wako kwenguva yakareba, pane zvimwe zviwawa here neumbowa neruzivo rwekuti anga ari papi kana kuti ari papi? Pari zvino izvezvi umbowo handina kuti ari papi kana kuti ari papi. Ndingatonzwisise naiye kuti ari papi, ndiye angatonditsanangurire paari. Ungashaya kusaziva sei kuti kuchero mupurisa wakauya kusunga anditoringa wakabvunza kuti kandikuye mukadzi ari kundisungisa uyu ari kupi zviya, imi handisi kuziva kwaari. Ungashaya kusaziva? Ndakabvunza zvese izvozvo baba Changamire. Amai, ndofunga pari kutaura zvirikutaura inini sekutaura kwenyu kuti hamusigara zvakanaka. Mava nenguva yakareba zvakadii musiri mese nemurume wenyu? 7 months ndisinawo. Vakandibhovhodhara, vakanditora jira vakapa mukadzi. Aiwa, saka ndaipo muna nolo amai asha unogona mupinyi. Ndiri kuti inini mava nenguva yakadii mukati 7 months. 7 months dzamutaura 7 months dzokunge mabva pamurume wenyu aripo here kana kuti mavangobuda pamba pemurume wenyu iye asipo? Ndakatobuda vasipo zvototiza nozi vanaga vanyeshadza vanitimbisa nyika iyi pasina kana chinhu vazingonditika. Zvino ndikati ndanoita havatozvinzi havadavira ngavangoti zvisingonzishanda chete kubva iri nyika iyi ingoshandisiwa. Gombirai amai, ipongo tikusvika ndokuti akataza zvakanaka tasvika ipo tinokumbowa matsimba e7 months kuti
pa 7 months dzamutaura zvadzedzi mababa penyu murume nyanga ari kwere vavasipo dzatowirira right nokana murume nyanga asipo kuva mama changa chakurwadzai kana kuti mama kukonana nani akaita kuti musuduruke pamurume wenyu iye asipo ndagada kubva vakatozisa ndakwadza muchandova ndisipo mama penyu hapana chavasingazivi tangatingonetsa kuti muchandova ndisipo kosaka orit makabva vasipo mamwe papa apa ndandiri kubasa ine ndiriumba kwedu basa kupi kuharare apa ndiriumba kwedu mamuri kubasa kuharare vabereki venyu vanoziva kuti mamuri kubasa kuharare vanoziva iyo pachivanhu kana kuti pamutemo chaiwo chaiwo zviri pamutemo here kuti inini nyangwe nemurume wenyu musingaurirane muwanikwe musipo imi mune munhu anonzi patana wenyu wamunogara naye mumonzi muri kubasa zviri pamutemo here hatiwirirani aiwa kurirana kuriko kusaurirana kuriko hapo asi zviri pamutemo here kuti nyangwe musingaurirana munongosimuka mumabasa uyezve paanenge achienda kubasa ikoko unenge asikonda kunoshandira imini imomuka futi maakubuda maudi maakuindawo kubasa ndakanda kundiona kuti nekundiranisa uzi havana tavatondiitira havana mabasa neni vakatora jira rangu vapa mukadzi wavo vakatora imba yangu vakaisa shiri izvezvi eno yakugara mbudzi saka ndibikira pai aiwa watora gumbeze ukapakazi wako wabva zvino watora imbi yangu yandapamwe tingataurira nekuno kudari wobva waisa shiri amanje pamusoro ibaba zvari kutaura zveshiri ichokwadi mukadzi wangu ndomudawi ndakabereka naye vana so tine vana vanokwana kuita 3 vandoproofa kuti ndevangu kwozoti 1 wenyaya idzodzi dzari kutaura idzi right so nyaya yakutaura mudzimai wangu yeshiri idzi dzari kuti ndakaisa muchurugu mumba make handina kungotora shiri kubva kunotenga shiri ndinobata ndichisa mumba make churugu changa takavakira shiri chakadonha dzikakwanyiwa dzikafa dzese ukasara shiri 2 ndobva dzashayiwa kwekupinda dzikabhururuka dzoga dzikava dzikapinda mukicheni make ndobva tatisaka toita sei nguva yatiri ino yakadai regai tingosiya dzakagara sedzo dziri shoma dzakagara shiri dziya sizini yose ikadarika ikunaya ikadii shiri dziye dzikabva dzawanda ikabva tati mudzimai ona shiri dzi dzawanda toita sei shiri dzonetsa kudzitamisa padzanguridza jaira ndachikumbira kuti inini zvakadii kuti panhengi paimba yavo kutaura iyi nyangwe usingadi kuti tipinde tose mudhaka kuti tikanye zvitinha zvekare ndotsvaga mabhuru angu toita nhimbe ndokanyisa zvitinha ndovakisa imwe imba ini toita kuti imba yako imire pakare shiri dzedu tongodzisiya dziripo dzirarame sezvipuka zviri pamba pedu ndo maziro andoita panyaya yaari kutaura nenguva yakareba shiri dzavo kubva 2022 patakabva muno kudare saka 2025 dzingorimo izvakakusa mbudzi zvikuona ndidiwa handisatoda nezvazvo ndachipera apo ndiri kuwapatsava kumbota sendzimba saka wakufungei murume wako atari handiri kuda hapana ngonida kungovhara zvevanhu kungosvika mbatotanga ina handichatodi nezvazvo ngazvivhara nezvakadaro mawana mafoma nyoro saka ndiwe wakuti hauchadi ndiwe wakuramba haina ndazviudzwa kubva kudhara jira rangu nanhasi sana vakuripuwa mukadzi wacho uyo ari papa manje gumbeza rotoritenga ungadini ndakatotaura baba shava mukadzi ndomudawa ndakatomudzawa ndikatoti nyangwe ndakati mudzimai tarisaone zvinhu zvazvinge zvichiitika pamba pedu tinogona kushayiwa zvimwe but toshayiwa zvishoma towanawo zvishoma zvinoenderana nenguva dzatiri mari yako yenhengi neyako ndinayo ende ndichitobuda kuenda kubasa ndakatotaura kuti kana ndikadzoka ndisina mari tichabata chimwe chinhu chatingabate pamba ndite kuti ndikavhe nyaya iyoyo achizonge takutaura ndikati mari yako ndava nayo yekuti ndigadzirise purogiramu yejira rako iye mumwe wangu haachakwanisi kuzvingisisa zvese izvozvo ndinayo baba vakatengesa ngoro yavo zvasimbazivi saka imimi naye amai mungagariswa zvakasimba chaicho chaicho dare azvifambi handisi kuda ngazvipera ngoro yavo zvasimba uyu mukadzi uyu anokuda mashoko ari kutaura haasi ekukura uri kwaona
kana dai anga asinga kuti zvose zvekumbeza ungazvitauriri zvose zvengoro ungazvitauriri zvose zvenyumba ungazvitauriri waimboitisa chete pane obva waita kuana mwana akafanana nemunhu wachofotewa waundenga apo ndopo wakaita maoko wese kufananira rimwe wakafanira rimwe wakafanira zvisina katini iwo mazuva ano kune zvose zvinhu neno nyumba yacho yagara yapoirika iramba kana uda kuramba Pamusoro baba ndokumbira kutaura ndisati ndarambira. Mashoko angu andinokumbira kutaura baba ndiye kuti tabva mukati medare muno chikomba chemukadzi wangu uyu chakachadyiwa nedare kuti chinofanira kuti chindiripe. Zvachakanzi chinofanira kuti chindiripa hachina kundiripa. Saka nhasi mudzimai wangu ari kuuya achiti haachandidi. Ko andicharipwa sei uye nani? Iye asisipo pandiri. Meno kodani kuona kuti chingamuripe. kana inonga muri mudarika muite serious isariso gari kurenjenyika toda zvebasa chazvo zvenyika toda zvevafanira vanotira panapa taivizvi serious pamuri tasaka kutaura maboyfriend mufendera mume zvaanekwa nani manyengesa Akapuwa ngombe mbiri akaja. apa ngombe Mbiri vakaja vakanarorasa mukadzi wacho yeye. Saka chasina kuna chiwato. saka kana mwana munyatika ngoita kuti ngapuwe murume ngombe zvifana wene zvanaka kamurume kajawo amuda Vakambowa pachi. Vakangofanira zvezvikomba. Aneti nyaya yako iri munhungare kana wakapuwa kombe mbiri stiri chikweyo namba wasikomulera kuti munhu wakakonzera kuti ndiramboine mukadzi Ndokumbirawo baba nguva. Ndokumbirawo nekuti ini mudzimai wangu ndenge ndichimuda. So now kuti angondiramba zvekongorirekeni kudai so hazvindisununguri nekuti vana vanenge vachida muchengeti kumba. Saka ndotoona inini kuti zvinge zvotondiratidza kuti uya munhu uya wakakonzeresa nyonga shuwa ndiye atori nemukadzi wangu nechikonzero. Munosa mudarika mukavhunzwa chinhu nenge mufanira kuti mudarike chokwadi nyaya dzari kutaura kuti munotombomuova mamutimbisa pasi munosa kugumburana kwenyu muri vaviri kana iye akataura mukasava nezvamunotendawo anenge achitaridza kuti nyange ndikaudziwa namambo kuti tidzokerane kana asingabvumiri chokwadi chezvaari kuita izvi zviri kunofurira mberi kuitika ane mashoko ataura kwai munomutimbisa pasi pasina chinhu kwai munomurova pasi petsoka saka izvo zvakana mukasazvitenda pane zvichiitika hazvigadzirisiki. Aiwa ndotenda baba ndirambeni. Chinhu chandindanzvi ataura ndichichiziva inini handichirambi asi chandisingazivi ndo chandinoramba. Basa rari kutaura shuwa ini ndosevenza. Ndine garden rine nzimbe dzinosevenzewa moziziva. Handina zuva randakamuti iye anosevenza ari ogani. Nyange uyo mufana wacho aripo tinenge tiri tese hapana pavanosevenza tosevenza kusvika nguva dzedu dzokuchaisa tochaisa. Saka right isusu sikapedza nguva iwowe unofunga wanga wachida kuedza kuti mutefenga utaura uyo mukadzi uyo akuti hauchadiwi nemukadzi uyu saka iwo wangwana kuti pagadziswe sei uyo asiti hauchadi iwe unoda kuti kamutii ndakachida kuti dare rindibatsire nechikonzero chekuti inini mukadzi wangu ndomuda. urikuda iye hasada saka manje pachirungu vane 24 asitri doka wakatifosa kuti rimwe mvura iwanauma rekukava nekuziva kuti dzorachairo utine unga tiri manidzi uyo hasada iwe urikuda saka manje pa 7 months dzose dzari kutaura wanga usingamoni wanga usindomutsvaka ino ndanga ndichifona ndichitozama kuti ndifone pose paari kutaura zvekuti ndakati ndikadii kana vana ndiudza kuti ndakazama iye abuda uyu akatosenda meseji ichiratidza kuti akumbira foni kune umwe munhu nditsage kuti ndizame kubatana naye anga asingakwanisi kuti tikonekitane. manje rega tione kudai handiti panapa iwo urikukumbira kuti pai zokudini
noti kukumbira kuna mambo wamwe kukumbira kuti zvimirire pakuti uyu mukadzi wari kuramba kutaura kuti ini handichadi. Ndakachikumbira kuna mambo kuti kana dai zvichigoneka uyu mudzimai wangu amire kundiramba atange nokuti kubuda kwakaita baba mudzimai wangu ndomuziva kana akanzi asimba zvakutondiratidza kuti ane umwe munhu wanaye nokuti kana akanzi asimba ndotoziva kuti asimba akadai kana akanzi ave nepamuviri ndotoona kuti akamira akadai saka zvaari zviri kundiratidza kuti ane pamuviri iye anga ari mukadzi wangu ndiye ndichida kuziva kuti ipo pamuviri paanenge paanapo popo ndepani anapo izvi uyu unapo uyu ndikuzviona ndikuti ndoziva kuti mudzimai wangu ini musikuru wake ndomuziva ndoda kuziva kuti ndipani asati andiramba nokuti mukadzi wangu family wakagere pagaya unaine musikana mubereka machembere maviri matatu mana chembere ndebasa rimukana umwe handinasa ikometirire